Salibonani, salibonani, wagwana, wagwana people. Welcome to Zim Reality ITV. Panapa muno jumana DJ Sparks wachingwafa ngwafa ma latest. Wachingwafa ngwafa wachikudze zvinenge zvichitika ma TV mana ose enyika yeZimbabwe. Nyaya ndinoya panapa ndiya Madam Boss. Madam Boss wane pombi yawapinza chakuratidza ma pictures acho mumaona ubva maona tayo sure. Ats industry iri kubhadhara zvamanje manje aiwa vari kulida by example because that my chini chakubhadhara mazuva ano because at least ane makambani akuda chipinda muzvinhu zvedu saka zvoita kumberi ndine zibenzi zinyowana nda kuratidza na Madam Boss asi before sata kuratidza zibenzi iri itsika yedu seZim Reality ITV kugata simbisana watanga kusvika panapa muzuva rasi chiti welcome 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 paZim Reality ITV kana musati masubscribe please don't forget to subscribe musati mabva panapa asi kuno ka subscribe kudara wanamba chidzoka wachiona mafideos edu tongotai waka wanafanira kutendwa ngawatendwe ndimo simbisa chinhu right nyangu kamera sei nyangu ndiye benzi iri pa screen iyo mapra e benzi yatapinzirwa na Madam Boss nyowani aiwa izvatipa simba munoona industry yenyu chibhadhara soka munoona simba kuti munoramba muchiita se muchiita zvimwe saka ndifunga muri kungozvionawo zviri kuitwa na Madam Boss ma pictures ndo vandingokanda pa screen ayo ari kungochinjana chinjana pa screen amuri kuona kuti benzi iyo mapra mahwambe murambi e benzi saka zvopo simba mangu mafellow actors, mafellow comedian, nesu kuti nchingoriwo mascreen tichingoita se tichingosimbisawo mavhiki sweti papawa rakawandisa kuitira kuti tiite se tionezvi zvinenge tirambe tichishanda because zvinenge tichibhadhara ndo benzi angada ndikuratidze ndikuonesei kuti ndo zvatafungirwa na Madam Boss mahwani vachikobvawo kuNigeria obva wapinza chibenzi mahwani benzi ndo zvanganinazvo zvangada ndikuonese panguva inoyi but still ndongoramba ndichidzoka don't forget to subscribe kana watangosvika panapa uyezve kana kuti follow mapages edu epainstagram akangonzi Zim Reality ITV page yedu epafacebook akangonzi Zim Reality ITV patwitter takangonzi Zim Reality ITV munotibata ipapo